Joram! Ei, ue, Joram! Ia cu nu! Ei, waita wauya nu kuchimbidza. Iye nitete wako ndini nda kusheveza. Ukukomenda harare ndinezwa ndinoda kukupangidza. Ndava ukano wira menu ingwe na zizona giza. Ukando ita shakanaka ntiti zvinoda kadza. Miromo yedu isinoda kupururuza. Kunzi hoyo mwana yokwa ningi kupuruzirwa manza zvinonyerekedza. Kwa nditi ikazadza zifa nemukaka inyaya yepadare inotandadza. Saka ndinzwe Jura mwana wehanzvadzi. Uchidzika bhazi muHarare newe uchaona zvasiyana. Kunhuhwira kwemweya wokufema chaiko kunenge kwasiyana. Mapfekera unoziva zvichaita sezvopesana. Uko hakuna vanotiva nokupukuta kune vanogeza vachichena. Ukavanzwa wowanza chirungu sata havazi veshona. Gunguwo kugara muzumbunzi nehukuta fanana. Kuzere vachena wega uchandozviona. Ukanzwa vamwe voti Xinjiang ndiwo maChina. Zvino kana wati gidhimo ndoda unyatsoona. Harare haitambiri vaenzi usazofunge muyanana. Saka ndinzwe Jura mwana wehanzvadzi. Upenyu mwene waho kunge hapwa yako. Kuveura ndiwe kushamba ndekwako. Ukashaya hanya unosvipwa mate vachiti zvipiko. Pakadaro usazovenge vafinyami kunhuhwa kuri kwako. Ukashaya njere washaya namo zvivakwa zvinondomoka. Njere dzakarodzeka masese murauri kana hunga unokoka. Upenyu ndivo vakasimba hana vangwaru senyoka. Upenyu kutopfumbata shana ibatwe muswe inosvotoka. Saka ndinzwe Jura mwana wehanzvadzi. Hakuna chinouya ugere Joramu saka usandogara. Chinouya ugere ihope majesa awire maadya nayakarara. Nungo dzinodya mwene wadzo simbe inotambura. Zvizive ukaisa shungu mudikita rinotapira. Usajaira kukumbira ungashaya chiremerera. Shanda netariro voye kuzoyambura nyerera. Isewo zvitanda munzeve kumasoko avanoshora. Kana wada uchi usateerera kushoshera kwemborera. Unondinzwa here Joramu mwana wehanzvadzi? Harare yave bhawa Joramu Harare yazara zvinodhaka. Inoti zvinosvutwa, zvinonwiwa kana zvekutobika. Asi zvose hazvina maturo Joramu ndapota usandopanduka. Hakuna unovhima nengoto munhava nhaika. Zvinodhaka ingozi yepfungwa isingarapika. Ingozi inoshandura mafungiro ichimasunika. Ingozi nokurerutsa uzomboyemurika. Joramu kanobata zvinodhaka mhero hako unoshupika. Ndinzwe Harare yakashongedzwa muzukuru wega uchazviona uchipinda. Handirevi midhuri muzukuru ndoreva madzimai kuwanda. Isarura ude madzimai acho sandikutsvinda. Zvinoti vakatsvukira, vakasvibira nevakaita sekuhonda. Zvoti vane muviri chivakashure pano nekuoko semunda. Asi uringe rumwe rwepiribodo zvingakukunda. Unaku hwemukadza hauzi padundundu. Kana chivakashure ndava ungazoti wapinda. Unaku chaihwo uri mukati dorofiwa harijiwe ganda. Ukawana nemoyo naku wawana mukunda. Kune vauchanoonako vakazvinyora muviri nemutsunda. Ivavo uchavaziva nokusimira shinda. Joramu katora kadaro chero neni ndokuponda. Unondinzwa here Joramu mwana wehanzvadzi? Isha akakutungamirira sangorika nokupatsuro. Utiyeukewo kuno nyangwe neguro kuro. Asi miseve ikapotsa muka chizadzana vana maroro. Isu chatinongoda kurova maoko segusu regupuro. Chinzwa kaJoramu. Kana wabata mari uyeuke irairo. Imwe ipa isu. Imwe mwari. Zhinji vandudza upenyu shoma ndoya mafaro. Asi uzive mafaro asi mateya enzenza. Ndava ungamuke negosoro. Uyo unotendera ruoko rwenzenza muhombo dana mufaro. Unotsvaka shamwari svinu usanotamba namakororo. Asi uzive shamwari svinu dziri munashe. Saka usandorasa chitendero. Ndati unotsvaka shamwari svinu. Ufunga ndareva nedzokororo. Aiwa. Zive pauri ndo pane yedu tariro. Thank you.